ndozobaya standi. Yes saya ndo zviri kutoitika zvamanje manje katugadzira chingoma nemukomana wa ready ere chibaba. Aiwapo. Izutarizo. Pode pachazika. Hold on ready. Locally. Muvokali. Yakazi boka. Nangoti butabo mani. Yes I. Wambi murambi parubogadzirwa hit tiri muno studio mu Airbase Records musazobuda musodzi tinenge tine mabosi aya asina njodzi kandozvirutoitika kamanhero anhasi Johannesburg pamuzanzi kanzi musazoti zvanzi katina DJ ma something ndobaitwa ma something ngoma dzacho kachibaba ndisote aka Paulo Prenyu Pamamonya ndozvitoiti Pamamonya Chatsoswa Singapore,